Inini ah, ndingati ndovakagadzira kana kuti ndekemunhu asi ndiri kungoti pamwe Mwari ndovavaita kuda kwavo. Saka tinotokumbira kuti zvinhu Mwari kana pane vanobatsira kana vekure kana vavanoziva ivo vauye tizive kuti ndekani kana vakani kuti vachizotaura ivo pano vanhu vauya vakati vhurai muhozumu mune tudhoma twaRozi. Rozi ndiye akaita mabasa aya. Anonzi Rozi ndiye? Rozi ndini, asi amwene vangu ndovaitaura mashoko iwawo kuti mune tudhoma twaRozi turimo, ndiye aita mabasa aya. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Mhuri yeZimbabwe, muri rudadiso kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ehe, ndofunga munotondera nhau yekofini, nhau yanetsa iyoyi paMhondoro, nhau yekofini yanetsa. E, nhasi uno ka paya makanzwa takataura nababa, tikataurazve naamai, tikataura nasabhuku nevavakidzani vachitiudzawo kuti nyaya iyi yakamira sei. Nhasi uno tauya kane vana, toda kunzwa vanakomanawo kuti vari kuti chii, koiwo varoora vari kuti chii, nekuti tese tangoti a vana vari kutadzira vabereki. Saka regai tinzwewo nhasi uno divi ravo kuti ivo nhau iyi vari kuiona sei. Asi sechikumbiro changu, vanyarikani, kana muine vanyarikani, aiwa musaone muri pamwe chete, ndapota zvangu. Nhau yanhasi, kana muchiona muine vanyarikani, musaone pamwe chete, nekuti apo neapo pane mashoko aizotaurika asina kumira zvakanaka. Asi isusu shuviro yedu ndeyekuti tinge tichikupaika sezvazviri. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno ndafamba nemwana wechikoro. Makadii nhai Makombe? Makasimba here Shumba, muri sei? Ndiri right ini. Ndiri right. Rangu zita ndinonzi Ruth Nyasha Gapiti Muyera Humba Chirima nemuromo. Ndiyo nyaya yatakuigirai muzuva ranhasi, nyaya ka yekuMhondoro iya. Kana muchitondera takakupai part 1, nhasi tikukuigirai ka part 2. Sezvataurwa naShumba kakuti kana muri pane vanyarikanika musatarise kana kuti musaone. Ndizvozvo, ndotenda. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Makange mauya nemapostori zva musi wazowanika kofini iri, ichokwadi here? Zvakanga zvakamira sei? Zvakaitika ndezvekudai so, ini ndakashedzwa ndiri kumashops nemapostori kuti pane tsananguro dzavada kundiudzawo. Ndobva ndasumuka kumashops kuye, ndobva ndaenda kumasowe avo kuye, ndobva ndasvika, ndobva vanditsanangurirawo vachiti, taona chiga cherufu baba pamuri, ndaona masangana neaccident nemotobheki yenyu, saka tanga tichikumbirawo kuti timbosvikawo pamusha penyu tiite munamato tiganhure. Zvoda kuitika izvi. Ndofunga ndakauya kunoku ndobva ndaona baba ndakatotanga ndaona vabereki ndakauya ndikaona baba namai varipo ndikavatsanangurira vakanditendera vakati haa kana uri munamato ngavauye zvavo vaite sei vaite munamato saka zvakaitika ndezvekuti ndakazouya navo a mangwana ndakauya navo a mangwana acho anga ri musi wechinganiko ndine zuro zviyandi ere zuro zuro ndo ndo mande ah, marimwe zuro marimwe zuro eh. Ndakauya nawo ari marimwe zuro kuseni ndobva tamiswa nababa ugedhi zvikanzi muri kuenda kupi ione kumba kwako saka zvaone kumba kwako ina handikwanisi kuita sei kuti pamba pangu paitwe munamato ibvai zvenyu handidi munhu pamba pangu handidi dhoti yakadaro pamba pangu ibvai zvenyu Vaye vakati aiwa isusu tirangoti tiite munamato. Ndofunga ndakavasiya vachitaura nababa Ugedo. Indobva ndapinda hangu ndobva ndauya panapa. Ndauya panapa ndakataura naamai, amai vakati ah, ko vavarambidzirei? Vangadai vasiya vauya vazongoitawo kana uri munamato, ko munamato wakaipa here? Saka ini ndazobudawo nezuro ndaitoendawo hangu kunotora fuel yangu. Ndopandakafonerwa ndiri muroad zvikanzi pane chiitiko chaitika kumba uri kupi? Ndikati ah ndikutoenda ndaitoenda kutennis. Zvikanzi ah chitodzoka kune chiitiko chaita se chaitika kumba kwawanikwa coffin. Coffin zvikanzi eh saka chitodzoka izvezvi uite se uye. Ndokudzoka kwandakaita. Ndakati ndichisvikawo panapa. E, semwana e, ndanzwa chiitiko chakadaro ndaida kuti ndibvunzewo vabereki vangu ndinyatsonzwa kuti zvafamba sei. E, pakunditsanangurira inini kwavakaita kwakave nekundibata nekuti inini kwakabva kwaita kuti inini ndindave nemapostori ndindaratidza chiitiko chakaita seichocho saka vakabva vati iwewe ndowaive nemapostori ako ndiwe unoziva kwayabva chi chinhu ichi saka iwe ndiwaive wakaisa chinhu ichi saka inini zvakava nekundibata ndobva ndangobuda hangu kusvika pari zvino handina munhu wandakataura naye kutotanga kutosvikawo nhasi panapa E, nekuti pari zvino ndingati e, vabereki havasi kufara kunyanya mhama nekuti imimi masvikiro amakaita kana tingati mapostori masvikiro akaita anogona kunge anga asina kujeka but imimi mukoma sekuona kwenyu mapostori Aya aingobva from nowhere kuya kuzokuudzai kuti kumba kwenyu hakuna kumira zvakanaka e, ndozvavanoita here mabatsiro avanoita vanhu vese kana kuti maimbonamata nawo muri pamwe chete? Haa vanhu vari kufambawo mativi saka ngofamba havo ee vachibetserawo vanhu then vobva vangopatika voti kumba kwenyu ndatoona kune zvakadai zviri kuitika. Aiwa havana kuti pane zviri kuitika eh. Vakangoti toda kukubetseraiwo pane zvatiri kuratidzwawo toitawo munamato pamba penyu kuti zvoda kuitika zviite se zviganuke ivo ndivo vanoziva kuti zvii zvavanenge vachiona kuti zviri kuitika. Aha. But imi mune musha wenyu nhai? Eh, ndine musha wangu. Ko vakatadza nei kuitira pamba penyu ipapo? Handiti zvaitirwa pamba penyu zvavangofanira kuti zvaitirwa pamba pevabereki? Kana kuti pane zvavakanga vataura kuti ndozviri kumba kwevabereki venyu? Ah, no, izvozvo vanga vasina kutaura. Because vaiti toda kuti tikaitawo munamato totsanangurawo tichitaurawo nevabereki venyu tichinzwa kuti zvakamira sei maererano nezviri kuitika. E, nekuti ka pari kundikahadzisa inini muchiitiko chese ndepekuti unless paine zvamusiri ku zvamusina kusununguka henyu kuti munge muchitaura pakamera zvamakambotsanangurirwa neivavava nekuti e, kana paine zvinonzi hazvina kumira zvakanaka mumusha imi maamunhu mukuru musha wenyu chivanhu chinogona kuitwa pano chinogona kungoitirwa kumba kwenyu Saka vakatadza nei kuchiuya kumba kwenyu uko kana kuti imimi dai makauya kamaotaura vabereki kuti e, pamba panapa panzi zvakati asi kana muchida mobatsirwa kana musingadi henyu regedzai kuitira kuti zvipe picture yakanaka kuvabereki. Ivo vakatotaura vakati ano vabereki venyu zvavaramba imimi chande ndinokubatsiraiwo ndobva ndaenda navo bva vanondibatsirawo kumba kwangu vakatiwo zvavakaita ndobva ndanhingirikina zvangoperawo zvakadaro. Aha. Hatingadedu kubvunza kuti vaiti chii, zvakawanda wanda hatingadedu kuzvibvunza, asi munoona chinoita kuti tizoita pfungwa dzakadaro, semafungiro anga achiitawo mhama zvakare kuti dai pakaitwa choto chaida kuitwa, dzimweni nguva paigona kutozobatwa kofini iroro chinzi tabata riri pakati, rozoita kunge rine chirevo. Dzimwe nguva rinogona kunge rangounzwawo nevanhu ivavo. Asi sekufunga kwenyu semwana wepano, kofini riri kurevei? Rabva rabvepi? Haa, ipapo inini ndo zvinhu zvandaida kuuya kuzobvunzawo. Ndakatoshamisikawo nazvo semunhu anga asipo kuti ko chiitiko cherudzii chaitika chekuti pamba panzi pawanikwa coffin. Saka nekudaro semunhu akanga auyawo achiti paitwe munamato, zvakabva zvangobatanidzirwawo nekuti iwo ndiwo waisa izvi. Mwana wenyu akashayika sei? Chii chaizvo chakanyatsotora nzvimbo? Mwana wangu, mwana wangu, ndakazvara mwana wangu, ndasununguka. Mwana wangu anga ari right, vandati fambe fambe. Mwana wangu ane 3 months, ndasina chandakaona. Ndakazoona kuti mwana wangu anga akaremara chigunwe. Mwana wangu ndakamusununguka makgs ake aine 3.9 kgs. Ndazodzokera kuchipatara, paunodzokera pai mwana akatanga kudonha maweti, achidonha maweti. Mwana wangu aive mwana aigara achingorwara, saka ndaingogarawo ndiri muchipatara, mumaprofiti, muchipatara, mumaprofiti. Mwana wangu akazosvika pakurwara ane gore ne2 months, ndobva ndaenda naye pachipatara. Ndaenda naye pachipatara, zvikanzi, "Ah, akutoda hospital." Sati aita hospital, ndakabva ndatanga ndamhanya kumweya. Mwana wangu bva anoshandirwa, ashandirwa, zvikanzi mhanyai naye mwana nekuti aita mabayo. Ndibva ndauya panapa pana tete vekuHarare nevabereki. Ndibva ndati mwana anzi kuhospital, zvikanzi chitange manonyorerwa futi kuchipatara. Ndakabva pano, bva ndananga kuchipatara, ndibva ndadzoka. Pandakadzoka, ndichisvika pagedhi, mota yatete ichitobuda ichitoenda Harare. Ndobva ndagara. Mwana aiti akatanga kukosora, aigona kuita kana 3 hours mwana achikosora, achichitadza kana kufema. Ndobva taenda tikanomirira Kadoma ra11, bva tapinda muna Kadoma. Zvokuti haisi nhova? Aitombokweshwa namama vepanapa, vaimukwesha mwana vachiti nhova, achimwiswa mushonga, umwe muti waipiwa uyapo, achiburitsa, achinzi ari kuburitsa green, ane nhova. Saka mweya wakabva wati mwana uyaita mabayo, ngaamanye kuchipatara. Ndobva tamirira bhazi ra11, bva tanokwira mubhazi ra11, bva ndaenda kwaMubaira. Ava vanga vaenda ikoko necontract yavo, yanga vaenda nenasahwira wavo. Takanosvika ikoko, ndobva wandigamuchira, bva tamhanya kuchipatara. Tichisvika kuchipatara, nguva yanga yatoenda, kwanga kwatova kuma3. Mwana ndakasvika, vanhu bva vamubatsira, zvikanzi, "Ah, mwana uyu haachatombodi madhozi ake, akutoda dhozi yewakuru." Mwana akatanga kubayiwa majekiseni, aakabayiwa mwana haana kuita zvakanaka, asi ndakakwanisa kurara ndega muchipatara imomo. Makuseni ndobva ndamuka, zvikanzi nyaya iripo ndototi mwana ngaaenda, asi pana pana ambulance. Ndobva ndakaenda kurengi kwaMubayira, ndobva ndanokwira chibhasi chandakakwira, ndobva ndaenda Chegutu. Ndichisvika kuChegutu, ndiri mubhasi imomo, ndakanga ndakufenda nenzara nekuti ndinofamba ndichirutsa. Ndikakwira mumota, ndakangokumbira, bva ndakakumbira ndikapa mwana, ndobva ndatanga kurutsa kusvika ndasvika. Ndichisvika ndichitambira mwana wangu, ndakangokwanisa kubata mwana wangu kudai nebhegi ranga ndinaro, mbva ndamhanya muchipatara. Ndichisvika, vachindigamuchirawo zvakanaka. Mwana mbva atoiswa maakaiswa, mbva atanga kubaiwa majekiseni, achipiwa mushonga, mbva atanyorerwa mishonga yainyorwa, mbva ndaenda kufamasi. Vanhu vachienda kumafamasi, ichitsvagwa, ichiuya. Vanhu vaiuya vachindiona, ndaiuya ndichionekwa nemapostori, ndaiuya achindiona inini, ndo vaiuya nedzimwe mari, dzimwe dzacho dzaibva kuna baba wacho nasawira, kusvika mwana aita zvakanaka. Ndakagaramo 2 weeks, ndobva mwana azoadmitwa, akutowo zviri nani, asasanyanya kukosora. Ndobva ndabuda, ndikaenda kwasekuru wangu, andakaenda 2 days, ndobva ndazouya kunoku. Ndauya kunoku, mwana wangu aita on off. Aiti nhasi akaita zviri nani, mangwana otanga kukosora, kakosoro ikako kasingaperi. Nhasi akaita zviri nani, mangwana otanga kukosora, kakosoro kasingaperi. But kuchipatara ndaini ndikaenda, mwana anga asingabvi pamaweti ake iwawo. Asvika 4 years aitambira pa 6 kg, 8 kgs, anga asingaendi mberi. Akambozama kupiwa maPluminate, hazvina kuchinja. Saka mwana wangu ezvinozvi anga atova right, atova negore rese asina kumbokosora kana kurwara. Akazongotanga kufemeruka mwana achiti, svika nabamisi, "A, mwana uyu mafemero ari kuita hana kumira zvaita sei zvakanaka. Handei kuna mbuya, vanogona kunotsvaga futi mishonga yavo yavanomupa iyai, vakamupa kuti mwana aite zvakaita sei zvakanaka." Ndikati, da kumbotanga ndaenda nemwana kuti anoereswa, nekuti mangwana tikuenda kuchoto kutefi." Ndakaita nharo ndobva ndaenda muroad, ndobva taenda kumunamato, ndobva taenda kutefi kuchoto, ndobva ndadzoka. Ndadzoka zvikanzi mwana ari sei? Ndikati ah, ndikuona kunge ari right. Vamese vakati ah, mufemero uri kuita mwana usingapere usingachinji. Handei naye kuna mbuya, mwana takauya naye pano kuma 3 kwakuedza. Patasvika zvikanzi chii? Ndikati ah, mwana ari kukosora. Zvikanzi ndakatozvinzwa naSimba achiti mai Mesi vati mwana ari kuita sei? Ari kukosora. Ndikati mwana ari kukosora. Zvikanzi baba wacho manyai munochera muti uyu. Ndobva waenda wakanochera mudzi wemuti urapo. Ndobva waiwana wobva wanyikwa. Ndobva mwana apiwa. Ndobva wanotsvaga imwe miti ndobva yacherwa futi ndobva yaitwa ndobva yapiwa miti yaivava. Mwana paakapiwa muti uyu paaida kupiwa futi zvikanzi ah vanhu mese muri mumba muno mune utsinye. Nemwana anga ane 4 years 9 months. Ati vatanga kutomuseka kumupa chikafu changa aisada kudya asi aingofemerwa kudai kukosora kwanga kwamira. Ndobva tabuda ndikati ah mbuya ini maonero andikuita ndekuti regedza ndotora kadhi kumba mwana ndiende naye kuchipatara uko. Ndobva ndandotora bhuku kumba ndobva ndadzoka nababa wachona vatasvika vatatora mwana tasvika necheapo apo pamberi paroad takutarisa nemagrosa ndobva ndapotsa ndatsika nyoka vaya vanhu vakaiona zvikanzi ona nyoka iyi nyoka yanga yakaizvita hata kudai yakasimudza musoro ndobva tachinja road tachinja road ndopakanzi nababa wacho ah zvinoshamisa ngatange taenda pamadzibaba vepamhiri apa vanoeresa mwana ndobva tasvika ipapo Vatairisirwa mwana ndobva tapuwa shizha remubestrich nelemon zvikanzi munopa mwana mwana anoita zvakaita sei zvakanaka takudzoka mwana uyu ndakanyatsoona kuti aitoramba achifemerwa kuya kuya notanga kufemerwa zvekuti aigwina mwiri wese ane chinhu chaifamba chetsinga pana chiti chikafamba chichidzika chichikwira kudai chichidzika aifema netsinga iyi ndobva taenda pavamwe madzibaba bva vanoitisa mwana vaitisa mwana zvikanzi mwana uyu mudzoke naye kuseni seni mwana ari kufanira kunatira nekuti musoro uri paari hauna kumira zvakaita sei zvakanaka takabva tauya tibva tarara Tarara mwana wangu akati ndoda kurasa mvura ndobva ndatora chemba ndobva chibhaketi ndobva ndamuisira mwana wangu akaita weti yange ine ropa aita weti ine ropa ndobva kwanzi ngatimbomuisei bute tione kuti anohetsura here mwana wangu mwana kwakatorwa bute ranga riri mumba ndobva aiswa zvikanzi muise futi nekuweti kwake kwese ndobva ndamuisa bute tamisa bute mwana akaramba kuhetsura aita zvekugada kukosora kuhetsura aita sei airamba makuseni vandaenda nemwana wangu mva anonatiriswa anatiriswa musoro wakabva wadzikira wakabva wamira kufema kuye kwakabva kwamira ndobva ndauya ndobva ati mama ndoda kurara ndikati andi ndokuradzika mumba umu mva aramba kunorara mumba mubhedha ndobva ndamisa mudining mamuna mbuya pasofa ndobva ndatanga kuwacha ndiri padhoo ndichiwacha ndiri padhoo melisa akabva ati mama ndikati ye ndobva ndatoenda ndobva ndanotora mwana ndanotora mwana ndakati uri kudei haana kutaura ndakati uri kudei mwanangu haana kutaura ngoro iyi yanga yakamira apa vandamumisa nechepaseri pengoro vandati uri kudei mwanangu ndikupe mvura zvikanzi eh ndobva ndapinda naye mumba ndamugadzika pabhenji vandatora mvura ndobva ndamupa ndobva amwa zvikanzi mama ndoda kurutsa ndobva ndatora mwana ndobva ndaenda naye apo ndobva ndanogara ndagara mwana akangoti achida kuti ah, kudai oh, ndobva atopera mwana akapera ndakamubata akatanga kupindura maziso ndati mbuya mbuya mhanyai nema nesauti ndakukwiza mwana pane zviri kuitika pamwana vabva vati chii chiri kuitika mubva vauya nesauti yemva tatanga kukwiza asi mwana hapana chakabva chachinja mwana wangu akabva atopera apera ndikati izvi zvaitika izvi hazvipere zvakadai so ndichafamba ndoda kuziva kuti chii chaitika pamwana wani pamwana wangu nekuti ndine hope dzandarota zvikanzi warotei ndikati ndavingwa nevarume vandivinga fo ndavaziva varume iva vachibva pabva pauya mukadzi abva auya asi ndamuziva nekuti uku kwese kwanga asina kuvhara but muromo wake anga ane achiita kunge ati ane face mask ane chimuromo chemask chinenge chezvigure but vanhu ndavaziva ndarwadziwa mwana wangu abayiwa nekuti pauya varume vauya vanga vane chinhu changu vakabata chewhite chabva chaita kunge chachibaya mwana wangu apa sandatanga kuchema ndichiakuita sekunge muporofita wanga ndichema ndichiti mabayire emuporofiti uyu muporofiti wamabaya uyu anga achida kutondibatsirawo mamubayirei saka kureva kuti mwana wangu anga achitobaiwa nguva dzipi idzodzo zvikanzi ndiyavananiko vanhu vachona naamai ndikati aa handitaure but vanhu vangu ndikuvaziva mbuya muri kuona zvaitika izvi tichapedzerana baba vaiva vaenda kunochera mushonga wangu vaenda kunochera kusango vakabva vasvika panapa vasvika panapa ndikati baba uyai muone zvaita mwana wangu ini zvaitika mwana pamwana wangu dai ndiri nangu ndafa mwana anozivei tichatopedzerana chete nemunhu auraya chi mwana wangu mwana wangu takabva tagara tagara vakabva varonga dare ravo vari pano panze inde andiri mumba ndiri one nemwana wangu varonga dare ravo ndakazonzwa ndakushedzwa zvikanzi mai mesi muzukuru ndaitaura anonzi gore e, nyaya iripo ndeyekuti taronga kuti mwana uyo avigwe pano saka imi muri kuti kudii kuti achemerwe mumba mambuya vake obva anoigwa kuhirosi kunechi kune vamwe ndikati inini kore handina chandingakwanise kutaura asi chandokwanisa kutaura ndechekuti mwana wangu ainamata inde ainamata tatakatenderwa nabamesi kuti tiende kuchechi vanotendera here kuti mapostori azoya aite zvaanoita pamwana wani pamwana wangu ndobva vavhunza baba vakatanga kuramba zvichinzi hazviite ngavaende vanoitira kumba kwani kumba kwavo svika nambuya hazviite vamwe vazukuru vese vanovigirwa panapa mwana ari kutochemerwa panapa Imimi sekuru sei muri kuda kuramba mwana uyu mozoramba uyu mwana uyu nekuti aita sei afa here nhasi? Ndobva sekuru watenderana nazvo, ndobva ndanzi zvapera, ndobva ndadzokera mumba. Mwana ndobva tagara nemwana pauya mapostori pakatanga futi kuita makakatanwa, ndobva ndashedzewa ndakubvunza kuti ko chii chakunetsa, mwana anofanira kuimbirwa hosana 3 hours dzisati dzakwana. Ndobva kwanzi amutungamire, ndobva ndanyarara. Hamufaniri kutungamira minyararai varidzi vemwana vaite sei vaite, ndobva ndanyarara. Ndanyarara makuseni pakunocherwa rinda, vanhu vakabva vaona nyoka yavakaona, ndobva yangotsakatika, ndobva wachera rinda rawakachera, ndobva vapedza vauya kuno takuda kunoviga mwana tapedza body filter kuenda, vakanosvika vakadhumana futi nenyoka iyoyo kumarinda, ndobva yangotsakatika, mwana achibva avigiwa, avigiwa, ndobva zvapera zvakadaro, ndobva tangogara tagara. Ndakagara 7 days panapa, ndagara 7 days, ndobva ndazoenda kumba kwangu. Ndaoneka ndikati ndakuenda kumba, ndandaenda kumba, ndobva ndagara kusvika ipapo. Handazoonana nanamai kusvika nhasi, kutanga kutoonana navo nhasi. Asi pese apa tatichienda kumasowe, muendero wanga tichiita inini ndakati nemunamato wangu, ndane munamato 7 days ndiri padondo, ndakanzi kugomo kana kuti padondo, ndafamba kumativi, mandatsanangurira bamesi, bamesi mbva wanditendera. Ndandine vamwe vakadzi vaida kundibetsera munamato uyu kuswera padondo nichirara padondo. Ndobva ndatakura bhegi rangu, ndobva ndaefamba, ndobva ndasangana nevamwe vandakasangana navo, zvikanzi, ah, ko vaprofiti vakauya makavanzwawo here vari kwamakachena panonzi pashaba? Ah, vari kubatsira, plus pana bamukuru venyu vakaenda ikoko, vaenda ikoko bamukuru ava kwakanotaurwa nhau dzekumba kwenyu. Ndopandakabva ndaenda, ndichisvika takabva tasvikirana negurupo rekwapakamisa rekwana bamukuru. Vasvika nhau ndobva dzataurwa sedzese, vakatsanangura nhau dzese dzese, nhau dzese kusvikira zvatipa simba. Tanzi endai munoshedzana mese vakuru nevadiki, muungane tikutaurirei nhau dziri panzvimbo. Saka takanotsanangurirawo varume vangu nana bamukuru, ndobva vati, ah, ava vana baba havabvume nekuti havana kwavanobvuma kuenda, vanoti kun'anga nekumaprofita havadi. Ndobva vati ngatiendei tega. Baba mukuru, baba ndovakabvuma, tikaenda navo semhuri imwe yese. Ivo baba naamai ndovanga vasipo chete natete vamwe vari panapa. Ndobva tanotsanangurirwa matare ese anga ari panzvimbo, ari pagiraundi, tikaudzwa nhau dzese dzakakwana. Taudzwa nhau dzese dzakakwana, ndobva taitirwa minamato, tichivakirwa, tichinamata, tichivakirwa kusvikira rimwe zuro kwanzi zvoni tikuda kutaura nasandi, toda kutaura, toda kusvikawo pamba pane hosana yatoda kuti tiimbe yemunamato, tiite munamato, tobva takurukura nevabereki vari pamba penyu, nekuti ndaona musi wa2 May munhu achinzi anonzi John aparara, but munhu iyeye ndiri kumutsvaga apa. Ndeupi? Ndibaba Mesi, pane mwana futi. Saka vakatosimuka vakati wandei vezuva racho rakataurwa iroro. Ivo bamisa vakaramba wakagara, ndobva kwanzi kwete, havazirivo ava vandiri kutsvaga. Ko ane chitupa chine nhamba dzinoti? Ndobva tanga kutaura nhamba dzechitupa. Bamisi ndopa wakaseka, mbva wasumuka, wasumuka, mbva wanopfugama, zvikanzi ndiri kuona izvezvi musi wa2 May hausi kudarika wakatoma konzi ndopauri kuita sei pauri kufa. Saka nhau iripo ndeyekuti kumba kwenyu kuda kuvakwa munamato. Kana kwavakwa munamato zvinhu zvobva zvafamba zvakanaka, nekuti ndiri kuona vari kumarinda vachichema vachiti vakafirei, pane nhau dziripo, saka endei munotikumbirirawo. Ndokuya kwakaita bamesi panapa, mbva vasvika, mbva vakumbira. Baba Mesi vasvika vakakumbira, vanoti ivo vakatenderwa. Vatenderwa, makuseni vakabva vaenda vakanotora vana madzibaba na5 o'clock, ndobva vasvika apa, vanotiwo vakarambirwa nana baba. Taenda kumasowe, takaenda sefamily yese takawanda, asi ivo vana baba, baba namai navamwe tete vari panapa havana kuenda, nababawo havana kuzoenda ipapo. Pane munamato wakanovakwa ikoko, wavakwa, zvikanzi toda kuti chokwadi chibude pachena. Ndiri kuti pachabuda nyoka kana kamwe kanhu kanenge kofini kana kuti chii chichabuda, asi zvinhu izvozvo pazvichabuda, handisi kunanga munhu, pazvichabuda, pazvichange zviri, ndo pane zvakaitwa pamwana upi, pamwana iyeye. Saka nhau iripo ndeyekuti vachatsvaga, kana vatsvaga vaprofiti ndopavachauya voita basa, kana kuti vachatsvaga madzimambo, mapurisa, mai nhau dzobva dzabuda pachi dzobva dzabuda pachena. Ndokufamba kwakaitika kwenhau, ndobva zvapera zvakadaro. Asi sekuona kwenyu maprofita iwo asi vakagadzira kakofini here? Inini ndingati ndovakagadzira kana kuti ndekemunhu, asi ndiri kungoti pamwe Mwari ndovavaita kuda kwavo. Saka tinotokumbira kuti zvinhu Mwari, kana pane vanobatsira, kana vekure, kana vavanoziva ivo, vauye tizive kuti ndekani kana kana nokuti vachizotaura ivo pano vanhu vauya vakati vhurai muhozumu mune tudhoma twaRozi. Rozi ndiye akaita mabasa aya. Anonzi Rozi ndiye? Rozi ndini, asi amwene vangu ndovaitaura mashoko iwawo. kuti mune tudhoma twarozi turimo ndiye aita mabasa aya hanzi mune tudhoma twarozi eh, ndiye akaita izvi saka kanhu kenyu kakazobuda Eh, hanzi ndini ndakaisa izvozvo Ah, ndati ndosaka kakazobuda here muhozi Eh, hanzi ndini ndakaisa makakaisa Eh, vamwe ndobva vati baba mesi pano baba mesi vakaudzwa feya zvikanzi baba mesi vakauya vakaputira chinhu nejira pavakauya nemaporofiti avo saka baba mesi nanyasha namaki ndo vakauya vakaisa chicardbox pasi pehozi chibva zvapera zvakadaro saka isi takabva tarambidzwa kuuya panapa nabamesi zvikanzi ngatimirei kusvika tione kusvika kwazvichasvika ndopatichazoenda ndopandakamirirwa ndakuzouyawo pano Aha. Imimi mati imimi pakashaika mwana makati imimi zvazviende zvega ndichatodzorera. Ndakati ndichatofamba da kuzwa kuti ndiani aita izvi. Eh, sei manga muri so sure kuti pane akuwadza mwana kuda rufu rwaMwari? Chakaita kuti ndidaro mwana wangu ainditambudza kwese kwandaifamba ndaingoudzwa kunzi mwana wangu pane zviri kuitika paari but ndasingajekeserwi kunzi zvii. Saka Asi maiudzwa here munhu wacho aiita izvozvo mwana wenyu? Ndisingaudzwe. Kwainzi pane zviri kuitika saka isu toda kungoita munamato wekuti zviite se zviite kuti mwana apore, mwana apore. Saka matimi makarota vanhu vamakarota imi ndivanani? Vanhu vandakarota vari pano here? Haa, havapo. E, saka chii chaikutadzisa kuudza amwene venyu kuti ndarota vanhu vakadai vakadai avo handiti vabereki here vanokwanisa kukuyamuraika kuti muyamure mwana muchioita maonera pamwe ah, ndakaita mudiki pazviri ndakaona kuti ndikataurira vanhu vanhu vachona zvibude zvakanaka mangwana unogadzwa matare mm. Saka hamusi kuona here kuti still matare acho akangotarisana nemi? Eya, ndozvitongoripo. Saka chitiudza henyu vamakarota ndivanani? Ah. Ah, handitauri pari zvino. Mm. Nekuti hope ka, hope ihope ka. Eh, Hadzina evidence. Ehe. Eh, unogona kurota uchibhururuka eh, kana kurota uri mundege hazvirevi kuti watenga ndege. Amen. Saka handifungi kuti kana mukatitaura vanhu vamakarota inganzi imhosva ihope ka idzi. Eh, saka zvichireva kuti kana hope idzodzo dzandakarota futi ka zvogona kunge zvisiri izvo saka handikwanisi kutaura pari zvino. Oh. Amen. Ah, maita basa. Ndofunga ndiyo nhau yatiinayo ka mhuri yeZimbabwe muri kunzwa zvataurwa ka e, zvinhu hazvina kumira zvakanaka tinozviziva kana e, uchinge washaikirwa nemudikani wako zvinorwadza unotadza kuzvitambira kuti zvechokwadi e, ndizvo zviripo endai henyu vanzvadzi unogona kutadza kuzvitambira kuti ndo zviripo asi chokwadi ndechekuti ndizvo zvinenge zvatoitika nhau dzakadai so dzinogadziriswa sei Mhuri yeZimbabwe toda kuti tinzwewo mafungiro enyu amunoita kuti kana paitika zvinhu zvakadaro eh, zvinofambiswa sei. Hongu mashoko anogona kunge achizobata vamwe achivarwadza. Ha, ndozvinenge zviripo. Uyezve maonero edu anosiyana ndiko kurarama uh, kwedu. Inotongwa sei nhau yakadai so mhuri yeZimbabwe? Manzwa kuti nhau iyi ichaenda kwamambo tikagona e, tichabatana nasabhuku tigozivawo musi waichange ichitongwa kuitira kuti igotongwa tiripo tigokuzivisai zvakare mhuri yeZimbabwe kuti zvanzi chinyi namambo tigonzwawo kuti mambo vanoitonga sei. Manzwa mashoko emuroora, manzwa ah, mashoko atezvara, manzwa amama vachitaurawo zvavanoziva ah, pamusoro penhau iyoyi iyi. Imimi munoiona sei? Eh, ndiani ane mhosva? Hatina kuudzwa akarotwa. Ehe, hope kune vamwe vanorota hope dzinoita nemo nemo. Pagozoita vamwe vanorota vachidhakwa havo asi pasina chinobuda ipapo. Ihope ka dzinowanika mukurota ndosaka dzichinzi hope. E, saka naipapo hatichazive kuti hope dzemuroora dzakati nemo nemo here kana kuti dzaive hope dzemunhu ari kurwadzikana, munhu ari kuziva zviri kuitika mumhuri yake. Asika e, ndaona sekuti muroora ane zvizhinji zvaasina kuda kutitaurira nekuti. e, pakafa mwana mashoko aataura e, kana kuti aakataura ndo anoratidza kuti akaona rufu rwemwana rwusina kuti tsvikiti rufu rwemwana rwusina kumira zvakanaka naizvozvo anogona kunge asina kusununguka hake kuti ange achititaurira pano pa kamera nekuda kwezvaazeza e, muroorwi futika muno mumusha ehe saka naizvozvo anokwanisa kunge agona e, kuzvidzora kuti aiwa izvi handichataure asi semazira munoitaka ndeyekuti chokwadi chaicho zvinenge zvaitika zvinenge zvaitika toda kutinzwa kuti zvichafamba sei e, nyaya yedu iri kubva kupi ichienda kupi naizvozvo sekuvimbisa kwandaita tichange tiriko kwamambo zvakare tigonzwa kuti mambo e, ngezi e, vachaitonga sei asi pari zvino vasati vatonga e, tongai tinzwe mhuri yezimbabwe Pamusoroi, inini ndakanga ndiri pamba apa, ndiri next door yepano. Saka ndakadedzwa nasekuru vemwana zvikanzi kwanzi svikai kumba uku nagogo na, ndokubva ndauya. Saka ndasvika ndakawana mwana atoshaya. Ashaya mwana takagadzira mwana. Tagadzira mwana ndobva takati ah ko baba vemwana mavazivisa here? Ndobva tatora foni yangu ndokubva ndafonera baba vemwana. Baba vemwana havana kundidaira pakaita missed call. Ndobva ndafonera sabhuku apa shamwari yababa vemwana. Ndobva vauya. Vakauya vari two. Vauya vari two ndobva vasvika mumba umu. Tikati honai ndozvatakudeedzerai ndozviri pano. Zvadaro ii ini hangu handida kutaura zvakawanda nokuti ndiri kutaurawo zvandoziva. Vazouya vakatuma mwana wopano zvikanzi uyai muone zviri kuno ndobva ndauya. Ndasvika pano ndakaona pane kofina kakofini ikako karipo kakofini ikako zvikandinetsawo kuti ah, zvinhu zvacho zviri kumbofamba sei nezuro makataura zvekuti kuri kuya vanhu vari kuita munamato nhasi mosangana nezvakadai Tofunga muno mumusha tagara makore akawanda anodarika kuma 40 50 years hatisati tambosangana nezvakadai muno mumusha medu. Ifirst time kuona zvakadai. Saka chinhu chino chiri kutotityisa nekuti kahadzisawo mukurarama kwedu. Saka ini ini hangu kuuya kwandakaita coffin mai vai varipo apa mai vepano ah zvekuti muroora ndambonzwa vachitaura muroora ini kutaura pamberi pamwari ndichisumudza ruoko rwangu kudai handina kunzwa vachitaura muroora kuti zvinhu kuda vakazotaura zvangu ndisipo pandakasvika pano shoko rokuti muroora zvinhu ndezvaruzi ah ndira kuzvinzwa ini ndoda kutaura pamberi pamwari zvandakaona nezvandakanzwa pano kana vakazosara votaura havo ndisisipo but ah, vaingoti honai zvandaona pano ini hangu handina zvakawanda izvozvo ndatenda asi sekufunga kwenyuwo mama uyezve murimi mumwe wevakuru munzvimbo kanomboreve chiiko kakofina ndosaka ndichiti handisati ndamboonawo zvakadaro mm. e, muno mumusha makafiwa zvakanyanya but asati tambosangana nezvakadaro zvitowo zvitsvowo kwatiri hanzi ndimi makaenda maprofita chii chakanyatsotora nzvimbo inini ndakabva kumba kwangu ndakasvika pagedhi e, munin'ina wangu achitaura nababa wacho padanga remombe ndasvika pagedhi ndibva ndatosvikomhoresana nana madzibaba vo vakanga vatonotorwa kuti vauye panapa e, ndichida kuti ndinzwewo kuti iwo semunamato unenge wanzi uri pamusha tinzwirani saka tiri padanga kudaro uyu munin'ina wangu akabva adzoka tiri pagedhi akabva adzoka akati zvanzvoniko hazvisi kuita ndobva ati ndiona chi mbuya ndivazivise kuti hazvisi kuita kuitira kuti kana muchidzokera muita se modzokera saka baba wedu vakabva vauya zvikanzi chii chaitika ndobva ndatovamutsa paya ndobva ndavati ai ndatouya kuti chii tizonzwawo kwakwanzi vada kuti chi munamato maererano nekuparira kwaita chi mwana kuri kunzi kwanzi zvonekwa haana kufamba nenzira zvakanaka handiti Saka munamato wemapostori akaita se akafanana neakanga ari pano zvikanzi ndovaiva here vakauya musi wekuigwa kwemwana ndikati ava ah, havaziriwa zvikanzi wo zvikanzi ko imana baba maonei kuti muuye ndopakabva panzi chii pakabva padairwa neumwe wokwangodhu anonzi morgan akati zvoni a ah, e, pamusoro ebaba kuya kwatataita panapa tatakashedzirwawo munamato handiti Inini semudare nandazotiwo ndichizobatsiridzana munamato uri pano handiti zvakanzi zvoni ah ndizvo here ana baba vakubvunza maprofita vakanga varipo zvikanzi ah E, pamusoro yebaba nyaya yatatavinga panapa inyaya yekuti ko e, pane tsanangudzo dzakaburuka kumasowe dzaburuka kumasowe e, tachichitiwo tivake munamato maererano sekuti isusu here hatisi vakamboya sekubvunza kwamamaita vakauya vamwewo vedu isusu takasiyana asi munamato mumwe chete ndomhinduro yakapindurwa nemuprofita zvakanzi ah ini ndiri muroma akakwana handikwanisi kuti ndidyidzane nemi mapostori saka ipapa hameno ndakutadzira here kupindurai ava vakati ah kana zvakadaro baba aiwa zvakanaka taakuenda ndokubvawo kwatakaita hatina kunge tapinda gedhi rakanga tiri kunze kwegedhi Baba kwamuri tanga tida kunzwa kuti sei imi makarambidza mapostori zvikonzero zvenyu zvakaita kuti muti mapostori asasvike pano since nyange muri muroma indiri muroma futi asi kana takunamata kunamata hakuna muganhu chii chakaita kuti mufunge kuti vanhu vasauye pamba penyu apo ndakati ndaitobvunza kuti ko ndimi here makaviga mwana Sorry, ko mavoice. ndimi here makaviga mwana ndaona vari ku vari kugeti vakati kwete ndikati zvino zvamusina kunga makambobata basa iroro muri kureveiko kwanzi tiri kuita munamato tikati ko munamato iyi inomboitwa sei kwanzi haa munamato yacho ndoyandaivabvunza kuti ko zvamuno zvamakasiyana vakaita vakaita imiwo vechituu mauya zviri kumbofambiswa sei ndopandakati kumukomana ko zvinodii kuti usvikewo kumba nevanhu vawauya navo munoonawo zvamungaroyi handina kunzwa anze yekuti tiri kuenda kana kuti tichadzokera ndakangoona varume vongodzokera neshure vane mukomana handina kuziva kuti kwavakazoenda nako vakafamba sei ndopandakazoona ini kuseni ndoona pakakandwa kanhu papa ndikati ho genga yanga yauya iyi zvadai ndaibvumira zvayanga ichida kuita ndinofunga panga pachiroverwa zvakasimba zvimwe zvinhu zvakanditarisa kuti kuuya kwavo nekumuka kwandaita ndakaona pane chinhu vazhinji vakazonzwa nyaya idzodzo kukanzi mai wemwana wake waonekwa ari pana mbuya acho yee zvakazodii zvaakutaura hatina kuziva kuti mhaka yatakaita ndeyekuti takazogara tachengetedza mwana pano ndinoona ndomhosva iri kuitwa zvino vakuuya vane mashiripiti ekuita mukati memusha marabishi mapostori iwawa eh, pakaita nyaya ikatosvika kumapurisa mapostori akagara kudhunduru vainzi kudhunduru ini handazivi vachinzi vari kuda kuenda ku kumutora shanga vachinoimba ndobva vangobuda mumba ndobva varume vati musaende ivo ndobva vati tinoenda ndokubva vaburitsana pai paroad apo nevarume vavo saka vaburitsana nevarume vavo nemapostori aya ndobva parwiwa uyu muramu uyu uyu ari apa umuri kuona ndobva hanzi Ndeupi? uyu ndiye mukadzi wouyu aenda Alright. Alright. saka mapostori aya ndokubva varwa vapostori aya vakamutsa motikari yavo vakadi vakaenda ivo ndobva vasara vorwa ini ndikaona nhamo pano mapurisa achiuya kunzi makaisa kupi vana vana vatiza ndakamhanya kunosvika kwese ndichiti dzokai mupedze chi nyaya yenyu svika ndemari john arova ndabatsirwa nadanga ari mwana wenyu mesi ndabatsirwa nakurohwa najohn namaki baba wacho vangogara varigirwa murodhi nevana vachibvutsurana indobva ndasvika ndikati ko chiiko chamunoita zvikanzi vatirambidza kuenda kuyorukadza usi murume ndiye uyu saka ndikati ah, ko zvino kana uri bhuru uri mukadzi ko madii kungorwa henyu zvidi zvipere ndopandakabva ndoteera saka mapostori iwawa vakarambidzwa ndiwo akadi Ari kunzi akauya apo, ini handazivi pameso pake. Saka iyi yamuri kuona iyi yakayauyiswa kunzi choto chakachanzi baba mukuru vari kusiya zvimwe chop chop kana kuita choto manheru dare rose family toita dare ava pavakabuda kuenda havana kuuya pano kutaura tikuenda kumapostori ava vakazoramba kuti ko mapostori acho anogozouya pamamboenda mukadzoka saka teitingotaura nyaya iri pagiraundi zvitisina basa na nazvo saka ini semamiriro angu iri ndo rakandiwisa pano ndoriri kundikonzeresa hondo yandiri kudii yandiri kusangana nayo saka hazvina hazvo mhosva iro ride pasina iri ndo rakandikonzeresa kuti ndiuye pano ndo rakandikonzeresa kuti nditore murume muroyi ndo rakandikonzeresa kuti ndiroyi saka hazvina hazvo mhosva ngavabate zvavakaisa zvese zvacho ini pano hapasvikwe uyezve kana maprofita acho kana n'anga dzacho vakasvika nhasi vanotiuraya nokuti ini upenyu hwangu handina kumboenda kun'anga kana kumaprofita ndakakura ndichinzi mwana munamata vaenda vakuru zvino kana vakundidaro so chokwadi makauyawo pano ndichichemawo kuti nditambe saka vana ndikatambira matambudziko avo ndaroya ndave nezvidhoma akusandura nyaya yekuti kwakanzi zvidhoma zvarozi makauyawo pano ndakambochema ndaro kuti zvidhoma aiwa hazvinazvo aiwa zvinoita ndozvandinoda ndisipo pano vabereki vakandiusiyawo pano nenzira yekudii zvangu kunyarara kuri nani pane kuti mutaure zvakadaro rega ndivate tiri panguva ipi pamusoro kana muchida kuti tiike nyaya iyoyo ngavataurawo ewa ndinotaura kani nhau yevazvikomba izvi zvine basa rei ndati zvikomba here kana kuti ndakati maenda kunoimba ndobva marambidzwa kwamaenda kudzichechi kwedu nandi ndiwo amaendawo maprofita acho tinofanira tinozoita rasi saka mira nditaure taurai pamusoro iyi nyaya iri kutaurwa namai nditinarei ndakarohwa musha muno mutine 13 years inini ndarohwa ndine 13 years ndakaita gore ndisina mwana ndobva ndazoita mwana ndaita mwana wangu achidzidzira kugara ndaienda kupostori uko ndasandatendeuka kunonzi kukenani asi wandaienda naye ndimaiguru mukoma vandaenda navo saka ndichienda ikoko ndaingoti mwana wangu achingobatsirwa achibatsirwa achibatsirwa mwana wangu vairwara rwara vana vangu vese vanenge vachirwara rwara ndichibatsirwa ndichibatsirwa mwapati fambei mwana wangu anga akuda kunotanga kuita kufamba kwakabva kwanzi mwana iyeye ndiwe muprofita ndewa owen haazi mwana wepano pachunga ndobva ndarohwa naatete vakandirova gotwe repamba panapa mumba umu zvikanzi mesi ibhonasi rako rawakapiwa famba ubve panapa vakomana vanga vaenda kusango kunotema mapango saka ndakabva ndatanga kuchema ndichienda kumusoro uko ndobva ndabatwa ndikaiswa mumba ndikavharirwa dhoo vavhara dhoo bamesi vauya ndobva vavaudza zvavakavaudza ndobva nhau dzagadziriswa mbva dzaita sei ndobva dzapera saka kubva ipapo handina kuzombosiya ndakabva ndatanga kunamata ndatanga kunamata sowe rega rega randanamata muprofita wese weipapo ainzi vainzi varume vedu inini namaiguru vangu pese pandaenda varume vedu saka rimwe rezuva kwakabva kwarongwa rwendo rwekuenda kubhangeti kwanga kune choto kubhangeti uku kwarongwa kune choto kwakabva kwanzi varoda kutoenda nevarume vavo saka vakomana ava ndo vanozomuudzirwawo vakaitwa vari kumagrosa isati aenda kumasowe vatitendera vatondipa mari yekudya murodi ndandi ane mwana wechipiri anonzi junior kana kuti john saka tamumota takaona mota yamiswa mota ndva yamira ndobva kwanzi vakadzi varimo monga vaburuke ndobva taburuka zvikanzi e, tatoudzwa kunzi iwewe uri kuendera owen uyo ari kuendera mos anga ari ipapo ainzi tindo pakabva patanga hondo pakaita hondo pakarohwa maiguru ava zvokurohwa zviya varume vaviri vachikurutsirana maiguru ava parohwa parohwa amwene bva vasvika amwene panzvimbo chekuti vagadzise nyaya vakatanga kunangana namai ava kunzi iwewo watomera zvinyadzi zvavakatanga kutaura ava ndipo vakati mama hamugoni kugadzirisa saka kana musingagoni kugadzirisa nyararai tichatsvaga vamwe vanhu vanotiita sei vanotigadzirisa kwakatanga kunzi mahure ngaaende mahure ngaaende vana ivavo vese ndevekuhurwa Ndobva ndatanga kutuka murume wangu ndichiti mi mazorovere maiguru madi kurova inini, rova inini. Zvikanzi rova munhu uyo. Murume wangu akabva atora mbariro ndobva atanga ndirova vava vachiti good karove kakirimanjaro. Ndobva zvapfuura zvapfuura izvozvo ndobva tagara tagara takatanga kuramba tichienda kumasowe tichienda kumasowe ndobva kwafonewa ini baba vangu ndevekuchiredzi anonzi Isaac ndobva kwafonewa kuna mbuya mai vaamai zvikanzi tikukumbirawo Rozi auye baba vake vari kuchiredzi vaiswa paoxygen varwara ndobva vauya vakataura kunoku vauya vakataura kunoku nyaya iyi ini ndandisipo pandakashedzwa ndamubva dzatsanangurwa ndobva kwanzi hazviiti kuti aende ikoko chikomba chake anoda kunoona chikomba chake ajaira mahure aya zvapfuura izvozvo baba vangu pa3 days vakabva vashaya vashaya ndakatanga kuchema ndiri kumba nendobva ndafunga mashoko anga ndakazonzi chikomba changu ndakaenda kumunda kudondoko ndobva ndateerwa kudondo ndikatorewa ndikadzoserwa kumba nevamwe vanga vachiri sabhuku vakuru vaya apa sekuru areta nenhamo nenhamo ndobva zvapfuura ndobva ndatorwa ndikauyiswa kunoku ndauyiswa kunoku ndaiti ndikada kuti haa kwanzi ativhundusirwe newe putsek nyarara uri kuchema chikomba ukaenda ikoko ndiwanga uchanochimutsa here chikomba chako ichocho baba vangu vafa inini baba mesi vanga vakagara pabhenji patakatanga kuchema ndikichema mheno zvavaitukwa vachiudzwa zvakabva zvanzi usavhundutsirwe naro iri riri kuchema chikomba ada kuwana kunge ari kunochema baba vake achienda kuchikomba paakauya pano takaudzwa nzi haana baba uyu asi ini pandakauya pano ndakaudzwa kuti ndina baba but vakasiyana nanaamai variko kuempress asi kumusha kuchipingi zvadaro takati tagara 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 kwakazofowo vamwe tete vanonzi maigumbo vafa tete va vanonzi maigumbo baba mesi vakati vakuenda kubhindura ndibva ndati iwe kana ukaenda kubhindura wareva kuti hama yako iyoyo ndoyakosha here niko inini baba vangu vamakati chikomba kana iwe uchienda kunochema tete kubhindura ini ndakunanga kumasowe chave chiri china hazviite izvozvo ndonorara kumasowe kunyatsoona kuti handisi kumbowachema sekuchema kutadza kwatakaita kuchema baba vangu ndakabva ndasumuka ndikaenda pasowe panonzi pakenani ndaenda pasowe panonzi pakenani baba mesi wakateera vateera ndobva vasvika vakanditi hande kumba kwenyu vataenda kumba zvikanzi sara kuno eh, handina chandoda kutombotaura newe ndakatanga kuteera baba mesi ndichiteera baba mesi ndateera baba mesi ndasvika ndavabata gumbo vakandorova ruoko mbama ndobva vandisiya ndobva vandirova futi mbama ndobva ndasara ndichiteera ndichichema ndakabva ndachema ndobva ndateera ndobva ndauya kumba ndikabva ndadarika ndikaenda kwaasahwira wavo ndikanovatsanangura ndozvanga zvaitika nekuti ndiri kuti ngavasaendewo kunochemawo kunekuti ni baba vangu havanga vasinawo kukosha vakamuka mbva vaenda kubhindura vaenda kubhindura ndakauya kuseni seni ndikatanga ndauya kuseni zvikanzi takura zvinhu zvako vandatakura zvinhu ndobva ndaenda nazvo kwana mhama ndobva zvinhu zvatakurwa nengoro yepamba pangu iyoyo yangu yandakatenga vatanoisiya zvinhu kumba tasiya zvinhu kumba ava mboenda kubhindura ende vandatera netsoka neroad ndikandoda kuenda kumapurisa mapurisa da kunokumbira kuti vatibatsirewo nemadna test nekuti ndonyaya yanetsa ndokuti ndoda kuti nyaya dzibude pachena kuti ini handina mwana wandakahura vana vava vanga vava vatatu neuyu wekushaya ndobva ndaenda ndakasvika pamwe pasowe panonzi pazakariya ndobva ndanamatirwa ndobva ndaitirwa munamato yangu zvikanzi but nhau idzi dzikazobuda sekudaro ndaona pazobuda mari kana kuti vanhu vapindirwa mumatanga mavo saka nhau idzi dai mangotaurirana vanhu magadzisana madzokera kumba kwenyu ndikati ini ndatobva ikoko zvikanzi kumba kwenyu ndakafamba neshungu ndakakwira mumota yaenda kwamubaira yandakabva ndakwira mahara bva ndanoburutswa pamubaira ndikubva kubhinda ndaburuka bva ndaenda kukembi bva ndanotaura nhau yangu ndataura nhau yangu bva ndaratidzwa ofisi yandakanzi ndiite sei ndiende svika ndo munogadziriswa chi nhau idzodzo ndo munotaurwa nhau dzipi idzodzo saka kwakabva kwanzi mozodzoka mangwana kwangu kwasviba paka ndobva ndadzokera nekusova ndinamatirwa futi zvikanzi ingotaurirana izvi tese zvipere ndakabva ndadzoka kumba ndobva ndasvika ndikakinura dhoo madhoo ese anga akakiwa mvaramba kukinurika vandaenda panext pana bamukuru vamwe vakuru vasipo vandati ande mondigojomorerawo dhoo mva wandigojomorera dhoo ndobva ndapinda mumba mvandatakura zvimwe zvinhu bva ndadzosa mumba mva ndatora magumbezi nevana mva tarara mumba tarara mumba ndobva zvapfuura zvakadaro saka vana ava vanonzi ndevekuhurwa vana vangu vese saka mwana wangu azoshaya ndopanga kudiwa panapa saka kana vakupinza dzese idzodzo tinenge takutokumbirawo kuhurumende kuti vana ava vaende kumadna test neni vana baba vevana ava vabude pachena nekuti inhau dzanga tatonyarara pati inhau dzakawanda dzanga dziripo ndatenda ndo nhau dzavari kutsanangura ava vavari kutaura havazirivo kune vamwe anonzi owen neumwe anonzi rey nemumwe anonzi anonzi mosnage ndo vanhu vanga varipo panguva yacho ini panyaya yaari kutaura kuti ndakati chifeve kana kuti anofeva ini mwana uyu handimuzivi kana kwaakakurira handimuni ndakangoona vana vouya pano uyu ndiye nyakunyengera uyu saka uyu ndiye wamuri kuona muroora vakaperekedzana vakauya pano ndakaona vari pano ndichibva kuchechi ndakafuga gauni rangu. Ndopakanzi kwauya muroora, ndakavamhanyisa vese ndikavatandanisa. Ndakati munhu anongonzi auya asina kuzikamwa kuti anga akanyengwa kupi abvipi, munhu rudzii? Zvikanzi ndagara ndapfeka uniform. Zvikanzi baba mudiki, baba amesi newoyo. Baba mudiki, baba amesi, wasinga kutora here mukadzi wababa? Uyu munhu uyu anga ari mai vanga vane chikomba chavo. Saka chikomba chakachoda uyu. Saka akazobviswa oiswa kubhuruwayo, baba mai vakatemwa nedemo vakasiya zvitupa zvavo ikoko. Saka ndopandaiti ah, ko zvino zvawava kunziwe vave baba vako. Uyo akataura kuti baba mai Mesi, baba Mesi, washinga here kutora mukadzi wababa? Ivo varivo vakanyengerana vana vakauya pano. Nhau yanzi ini ndakasvikotaura kuti iwe chikomba chako ndikafurira vana ava, mai vaivepo ndova ndakaona varipo, ndibatsireiwo kutaura. Enzi ndo zvikomba zvedu. Uyu Rodhi, umwe wachona pavaprofita ava, itu vaprofita, pane mwe anonzi Rodhi nemwe atisingaziva takatanga kutoona zvino. Akambonziwo chikomba chavo ava, but pasina nyaya. Saka inhau dzekuti tichiti sevana takata tine chidzinyararira, but kana mati imimi vakudzipinza sekupinza kwavari kuita, ndo zvadzakaita. Teta kukumbira maDNA test, varume ivavo votestwa. Asi iye wotestwa, indotestwa nevana. Muchirungu vanoti where there is smoke there is fire, although people might end up exaggerating the fire. Chiiko chakangoita kuti vangoti from nowhere vongotanga kungokunongedzai kuti imimi muri kuita chipfambi? Vanga Kuvenga here? Vanga vasingadi chinonzi chipostori. Saka isitaenda kuchipostori nekuda kwenhamo nematambudziko, vana vairwara. Ndaiti nhasi ndikarara mumba one week, ndichifamba maraini ivo, kana kuti vanenge vachikwesha mwana, vachipa mushonga yakasiyana siyana kuti mwana aite zvakanaka. Vana vangu vese vari 3, ndoupenyu hwavo. Ko manga makuroverwei? Mati? Handina chekutaura ini. Hamuna chekutaura, but pane nyaya yakapa pekuti imimi muri kunzi maakuita chipfambi makaroorwa. Hai, pfungwa dzavo. O, muri ngowira nazvo zvavanenge vachifunga izvozvo? Aha. Pakanaka. Nyangwe mukanzi pfambi, hamuna basa nazvo henyu? Ya, ndizvozvo. Aiwa, pakanaka. Mukoma Tinashe Mugabe, ndichatovafonera hero basa. Hanzizvo tiri kuda kuziva kuti vana ndevani. Ha, mukoma Tinashe, kuno kwakusi kure, ndinoziva vanogona kusvika. Vogadzisa nhau yevana iri kutaurwa kaiyo. Zvinoitika nekuti takaona vazhinji muchirongwa chenyu vachitaura kuti ini ndoziva yei chete, asi tozoona maresults acho akutaurawo zvakawanda wanda. Ndo nhau yatiri ku yatinayo muzuva ranhasi, mhuri yeZimbabwe. Pari zvino taka Ini panyaya yaari kutaura kuti ndakati chifeve kana kuti anofeva, ini mwana uyu handimuzivi, kana kwaakakurira handimuni. Ndakangoona vana vouya pano, uyu ndiye nyakunyengera uyu. Saka uyu ndiye wamuri kuona muroora. Vakaperekedzana vakauya pano, ndakaona vari pano ndichibva kuchechi ndakapfuga gauni rangu. Ndopakanzi kwauya muroora, ndakavamhanyisa vese ndikavatandanisa. Ndakati munhu anongonzi auya asina kuzikamwa kuti anga akanyengwa kupi abvipi, munhu rudzii? Zvikanzi ndagara ndapfeka uniform. Zvikanzi baba mudiki, baba Messi newoyo. Baba mudiki, baba Messi, wasinga kutora here mukadzi wababa? Uyu munhu uyu anga ari mai vanga vane chikomba chavo. Saka chikomba chakachoda uyu. Saka akazobviswa oiswa kubhuruwayo, baba mai vakatemwa nedemo vakasiya zvitupa zvavo ikoko. Saka ndopandaiti ah, ko zvino zvawava kunziwe vave baba vako. Uyo akataura kuti baba mai Mesi, baba Mesi, washinga here kutora mukadzi wababa? Ivo varivo vakanyengerana vana vakauya pano. Nhau yanzi ini ndakasvikotaura kuti iwe chikomba chako ndikafurira vana ava, mai vaivepo ndova ndakaona varipo, ndibatsireiwo kutaura. Mbonyararai, taurai. Pamusoro, ini kazhinji zvokureva nhema kana kuwedzera, ini chandinoziva, nyaya yaitika, amai ava ndo vakave mununuro wehondo yakanga yaitika yevana vakomana nevadzimai vavo. Amai ava vakatosvikokatanura. Vakati inini ndakutorova vanhu sevanhu. Vakati kuvana vavo komana, vakati kuvana kuvaroora, vakati kurwa regai. Ini kuti nditi ndine bhii randakanzwa vachituka muroora, andinganyepi, andidi kunyepa. Ini maziviro andinoita mai vakasvikonunura, ndozvandinoziva. Pamusoro yangu regai nyaya ndipedza hangu ndimuridzi wangu. Nyaya yakaitika apa nhau dzekurwa idzi. Takataura namadzibaba edu tichida kuenda kubhangeti. Takawirirana. Asi ana madzibaba vakanomwa zvavo doro ravo ko isu taenda kumaswe tikadzoka ndopa takaona vakatigarira paroad tikatoenda kumaswe tadzoka tikagarirwa paroad apa. Vakataura zvavakataura vakati burukai moto mota vakatuka zvinyadzi zvavakatuka. Ndofuka takaburuka mota mota takanyarara hatina munhu atakataura. Akakutukai ndiani? Ana madzibaba edu ava vabva panapa tu. Oh. Ndo nemuzukuru anonzi Denford wepanapa ndovanga vainaye. Vataburuka edu zvedu zvakanaka takaburutsirwa pagomba ndobva takafamba tisvike pamba pedu. Tichifamba tichienda ndobva zvanzi chunga. Izvezvi umwe nomumwe kumba kwamai ake ngoro imbiri idzi. Sungai ngoro ini nditosunga yangu tivadii tivaperekedze. Ah, munin'ina wangu ndopakabva ati ha hazvina basa kana mangoti tiperekedze isu tikochitata mhosva yei kungoti handi kana mati mamuchada tiende tinongodii tinongorega. Ndofunga bamunini vakabva vanorova chibhakera kune mukadzi wavo akabereka mwana mwana anobva akudonha kamukomana anobva ndati ndinogama mwana bamunini ndopakachukira anobva atanga kuti kundirova vandatanga kurovana nabamunini murume wangu ndobva apindirawo ndobva auya vandatanga kurovana navo vese vari 23 by 1 atezvara vangu ndopakabva vapinda kanzi kwemuri kukutsirana mwana wevaridzi nechikodzero chei inga mama vatenderana kuchechi baba ndobva vaenda ndobva vasaidzira ndobva vaenda pakure murume wangu ndobva ndamubata ndobva ndamusaidzira ndobva ndamubata ndorokwa ndikamusaidzira ndikati handidi kubvisa unhu pavanhu Vanamusaidzira ndobva ndaenda uko ndobva vaenda kure uko pandakanetsana nabamunini ndichinetsana nabamunini pakasvika murume ava vabva kutaura mai manje akoma vachibva nekurodhi vakabva vasvika ndobva vati ko chii chiri kuitika nhai chunga chii chiri kuitika nhai chunga amwene vangu vanonzi maigeti vakabva vabva ikoko vachimhanya vachishedzera vachichema vachimhanya kuno kuzoshedza mama vakabva vauya kuno ava bamukuru ava vachisvika baba amwene ndopavakabva vapudzimura ndobva vatanga nditiza ndichivamhanyisa ndobva vapudzimura ndobva vatiza mama ndopavakabva vauya Mama achisvika ndopavakabva vatanga tuka ini zvinyadzi ndikati a ah, mama isusu ndinofa tiri vana venyu ini ndakazvarwawo imi makazvarwa mwana uyu akazvarwawo titore tiri vana venyu munotiita sei munotigadzirisa asi manje mukasvika muchindituka ini musati manzwisisa nyaya hazviite sei hazvibatsire zvikanzi wamira zvakati iwo nekuti ah, haungadzoserani nevarume wakaita sei wawakavinga ndikati kwete chata ndivadzosera havangandikutsirani ini handina mhosva navo Mama vakatanga kutuka zvavanoda. Vapedza kutuka zvavo, ini ndikakuti mama, kana matidaro matotadza kutigadzirisa ini kuti muchikwanisa kuti muchiti tichienda kunogadzirisa nemene handichaite sei? Handichakwanise. Saka vapedza kudaro, ini bamnina vakabva vati kune ava iwowo manje tatadza kupedzerana ndakunopedzerana nehama dzako dzekwaSithole. Ndobva vasubuka vatanga kumhanyisana vachimhanya kuenda kwaSithole. Ava mama ndobva vatanga kuti iwe Maki, John vakangondopara mhosva kufa akati uku. Ndichapedzerana newe neunhu wangu waripo. Baba Widzi vakamhanyisana nababa Messi kunosvika kuzasi uko vachivamhanyisa kuti chunga musadaro musadaro. Mama ndobva vangosara vachiita sei vachipopota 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 ini zvangu ndanyarara handichemi nguva yacho ndakazochema vanhu vese vapedza ndobva ndaita hasha ndapedza kuti hasha ndobva ndaenda kumba baba ati ava veapapa ndovakazouya kudai mubva vakubvunza nyaya muzukuru wepano ndiye akabva aenda kune vana nhikiri nanhuni vanga vanyembera nyembera kuti kwadzi kwatudzi kunoshedzwa mapurisa hakuna kanomhangana nyaya vanzi kuri kunoshedzwa mapurisa ari kuuya Ari ikoko vakomana vakati zano nderi. Ini ndanga ndakuchema manje. Ndakurwadziwa nebhutsu yanda ndakaiwa pasi peguva apa. Ndichichema hangu ndakarara mumba. Ndisingachada kutaura nemunhu. Saka vakomana vanga vakuti vakarara vaka vamwe vachiti vakagara gara panze vodzoka vondidongorera. Vakagara vakagara panze vodzoka vondidongorera. Ini ndakaita sei? Ndakarara. Kunze kwakuedza ndakangona mababa vekwangu bhutsu dzichitorwa dzinoiswa panze. Hembe hwani yatorwa yanoiswa panze. Kudai kwakaenda ngwani kwakaenda tsuro. Vatavashaya vanofamba 3 days vasipo. vachidzi vari kutsvagwa nemapurisa vari kutsvagwa nemapurisa vachinyeberwa vaingofonerwa nevari kuvafonerwa vari kuharare kuna tete vepanapa tete maisimba vasipo vari ikoko vatonzi vakunodziswa malaisenzi avo vachienda vachida kunzi vayambuke bhodha vaende kwavari kuenda saka ivo vakazouya vakataura vega kuti zvechokwadi isusu taida kuyambuka bhodha asi kwatanzi pataenda natete nemweya Vatitaura kuti vakomana muri kutamba henyu bhora risina mweya kwamuri kuenda dzokerai. Hakuna kwamuri kuenda nekuti vasikana ukoko ivo vachona ivavavo munodzoka ikoko muchimhanya. Saka bheta muite sei? Mudzokere nekuti ivo vanotofambawo ndizvo zvitokufamba kwamuri kuita. Vakomana vakadzoka vakauya vakazombosesa kusvika kumba ndobva vasvika pana atezvara vangu vanga variko ndobva vasvika vakati tokumbira ruregerero ndati munogokumbira ruregerero rwei isu tisi takatokutadzirai zvikanzi nekukuvadza kwatakaita ndikati no ini ndisi takatokumbira ruregerero ndisi takakutadzira kuzosvika kuti mutirove kuti takuitai sei takutadzirai dzikagadziswa nyaya dzikaita sei dzikapera. Apa pa pangataurwa zvapo zvakawanda wanda zvakadii izvi zvakadii hapana nhau dzakamboitika dzisvini. Inini ndini ndaiva muridzi wadzo wenyaya. Hapana munhu akatukana neumwe asi mama ndini ndakavapindura mashoko andataura iwo ndiwo andakavapindura. Ende hapana vanhu vaivapo. Vakadzi vemuraini vanga vakagara vakagarira mabhaketi achera mvura kumba kwangu vachiseka vachingoti haiwa nhasi Kilimanjaro nhasi zvamuwana. Vachiseka vari ikoko ndobva Kilimanjaro ndiyani? Ndini ndaitonzi Kilimanjaro nhasi zvamuwana nevakadzi vemuraini umu. Eh, mota dzakatomira muroad. Muroad dzakawokera because mota hapana mota yaipfuura. Tiripo ipapo tiri pahondo ipapo. Varume vese vakabatsira neni ndiri by one. Vanhu vese vari kupupura kunyepa kwese. Vanhu vese hapana aivapo apa. Vari Chokwadi kunyepa zvese chakangonaka zvavari hakuna munhu kutaura aivapo. zvese. Hapana. Vanhu vari aivapo. kutaura zvavari kupupura Vaivapo kunyepa. mukadzi waKoleni wekwaMutasa, mai Alicia ndovaivapo neumwe mukadzi wani ndovanga vakagarira mabhaketi mukati meroad naEvans anga ari uko. Uyu Evans ma Eva anonzi Evans ani uyu? Anoita zvekugera uyu. Ndiye anga akamira apa. Ndiye anga akamira apa. Ndobva papfuura mota yechingwa yakasvika ikamira apa. Because kuchinzi budai muroad ndikati handibude muroad handidi kudzikisirwa nevana ava. Ndozvakaitika vanhu vese vari kunyepa Hope pano hamuna vaivapo. kurwa muchibvisa hembe pazere vanhu. Hatibvise vanhu varume vacho takatozowadza ini sewangu ndakatomudza ndokubvisa hunhu ndakatomudzinga ndikamubata ndikamukanidzira kundati kubvisa hunhu pa ndokubvisa hunhu pavanhu. Hapana vanhu vaivapo vanhu vese vari kunyepa. Vanhu vese vane makuhwa ese hapana chavanoziva pane zvese vanenge vachitaura zvokunyepa vakati maka Ende nenyaya vanhu vacho vari yekumapostori. kutotaura ivava havasirivo maporofita Kunyeperwa acho imi. vasatombonyepa Pana vanhu kana vari kuuya. anopupura zvaanopupura. Havasirivo vaivapo. Vanhu vacho vaitotaurwa vanga vasipo kwakutaura kuti vari kuvinga varume vavo chete. Hapana maporofita acho havasitomboriwo ari kutaurwa hazvisiri izvo izvi. Asi ini hangu ndine dambudziko rekuti zvekutaurisa stereka handizvikwanisi. Musamamadzo ndarega but ndatongoona kuti nyaya inozoramba ichitenderera. Asi Unganyime mupururu. Musha una haranga here uyu? Musha una haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina. Mupururu kanhai mukanyayo. Ndiyo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Ee ngatisanganei ka, hatisati tamira, hatisi kugumira pano. Ticharamba tichikupai kachirongwa chino kusvika tasvika kwokupedzesera. Iye zvino izvi e, takuda kuti timbotsvaga naka nana madzibaba. Ndofunga manzwa kuti takamirira kuona vana madzibaba, saka naizvozvo e, chikamu chinotevera tinenge tichikupai version yana madzibaba tinzwawo kuti vari kuti chii, varatidzwa chii pamweya. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Take it to another level. Vira, vira. Take it to another level. Drumas Media. Powered by MV Shamba. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Mhuri yeZimbabwe, ndizvo zvamuri kuona zviri kuitika kwaNeuso. Musakanganwe kulike and share. Drumas Media take you to another level. Okay.